Anitimaza Professor Mthuli Ncube, Minister of Finance. Aka funda zvokuti heki. Asi musuno ndakamuti ndoda kuti ubike matyonza. Vanzi muchirungu. Matwimbi haagoni. Asi ndi professor. Professor haagoni kubika matwimbi. Ati zvidi izvozvo. Anonofunda ku Cambridge, ku London. Economics kuti aiwa. Kanga maputi, kwa anaitwa sei, kukanga maputi chayo. Tunoda maprofesa anoziva kuchera mbambera nokubika. Nokudzura nzungu, right? Then we know, tachengetedza zvakatirera kusvika pano patiri nhasi.